uchirangarira pakukura kwako nderipi zuva rausingakangamwa rinokusuwisa muupenyu hwako, kana kuti mazuva anokusuwisa ekuti unenge uchiziva kuti hauna rimwe gumbo, unorarama neartificial leg, baba naamai vapenyu havasi kukuriritira, asi pane imwe incident yakangoitikawo muupenyu hwako yausingakangamwe maererano nezvauri izvozvo, ndeyekuti chii? Accident yakaitika pagumbo iroro yakundimukira ndichifamba apana ndiri ndega, irura 1810 ndomari kudiwa kutenga artificial leg. Unogona kurivhura here tione pane simba apa pajoindi pacho ipapa? Alright. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security. Right, vatariri vepaSly Media TV tiri kusangana nhasi uno tiri mumusha mukuru weMbare, tiri kuMatapi. Ndiri mukomana wandinaye panapa anonzi Dhani. Regai atipe zita rake rakazara rokuberekwa. Dhani, unonzi Dhani yani? Dhani Wasunda. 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 Une makore mangana ekuberekwa? 21. Handiti? Good one. Tinoda kutaura nemukomana anonzi Dhani nekuda kwedambudziko raainaro, tichinzwa kuti zvakatanga sei uye rubetsero rwaari kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rwakamira sei. Kune imi vari muZimbabwe nevari kunze kwenyika vane mwoyo unoda, mwanakomana wandinaye panapa hatina kuuya nenhau yakanaka, asi nhau iri kumunetsawo mukati meupenyu hwake, iri nyaya yekuti anofamba nerimwe gumbo ratingati artificial leg. Regai tinzwe kuti upenyu hwake hwakambosvika sei panyaya yekunge aine gumbo rakadai. Wakazvarwa kupi Dhani? Ndakazvarwa kuHarare Hospital Primary. kuHarare Hospital. Baba namai varo? Baba namai havazivi. Havazivi. Baba namai havazivi. Alright. Sei zvakamira kudaro uchita havazivi? Inini vangu ndinovaziva. Iwe wakatadza nei kuziva vako? Vanokumba zvavachadzira nevabereki. Vakumbadzira panemberi panapa. Hauna zombova variko here kana kuti vakashaya? Baba nomwanzi wacho vari kujoza, mai ndovandisingaziva. Mai ndo vasingaziva. Saka wakarerwa nani? Ndakarerwa natsede namaini vangu. Amaini vako ndo vatifonera kuti tizotaura newe. Alright, vanonzi vane zita rakazara? Vanonzi Rumbidzai Rwasunda. Rumbidzai Rwasunda. Alright. Titaure nezvonhoroondo iyoyo yekuti sei usina kunge uchigara namai vako kana nababa vako uchizvichengetwa nagoko, zvakatanga sei sekuziva kwaunoita iwo? Nondoziva kuti vagara kumabvuku zitadzirana kwakaita namama. Mama vachinomutora kuenda nengumusha vachimusiya kumusha, ndomasiyara ndakaita neseptemba zvitonga. Mama vakakusiya uchinzi makore mangana kwakuziva here? Ndonzwa iri history. Unonzwa iri history? Unonzi wakasiyiwa uine makore mangana kana kuti mwedzi mingana? Tongoti ma7 years because ndachitanga kuenda kuchikoro 2011. Alright, kuma 8 years ago. Alright. Right, panapa tauya saka kubva ipapo uchigara nambuya kusvika uzoenda kuchikoro, wanga wakutaura kuti wakatanga kuenda kuchikoro. Wazoenda kuchikoro wakazosvika pachi? Ndasvika paform 4. Wasvika paform 4. Wakabuda zvakanaka here paform 4? Paform 4 handanyatsobuda zvakanaka. Wakaitawo sei? Wakatenga mayu? Mayu aripo zvawo. Wakabuda nemangana? Wabuda ne2. Wabuda ne2. Chii nechii? Wabuda neGM Shona. Alright. Nhasi uno tiri kuona iwe une artificial leg. Wakazvarwa wakadaro here? Ndinonyatsoziva nembozonzi ndaita accident. Accident. Accident yakaitika rini? History mfana nacho sokuziva zvese zvinhu zvacho ndosongoita ndonzwa iri history kuti makwariro akaita seso. Zviri kunzi chii chakaitika paaccident iyoyo? Ndizvizive ndonzwa kuti accident nekuitika pazoita accident wangoona vabereki vako here muchienda kuchikoro vazongoita accident ndomanzwira njani. Vabereki vako ivo vacho vasiri kugara newe, vasina kugara newa? Ndomanzwira njani. Ivo hapana zvakaitikawo here pavari paaccident iyoyo? Vanonzi hapana zvaitika. Hapana zvakaitika? Zvinonzi accident yakaitikira ku? Haunatsoziva. Saka after accident yaitika, iwe uri kurarama sei? Chii chakaitika kwauri pagumbo rako? Gumbo ndo pandakazonaitwa operation paronyatwa. Ndatironda kuenda kuchikoro. Ndakazotanga kuziva artificial.
Bekutanga riya rinenge ri-strict then pasecond ndopinda kazoshanda. Okay. Ndinora kuti ndorakumeneka. Okay. Kwasofamba kana kushanda iyoyo. Artificial rakaiswa wane makore mangani? Ndaisende 2019 ndo pakaiswa rechitoweri. Rekutanga rakaiswa uine makore mangani? grade 4. Uri kuma grade 4 iko? Alright. Unogona kurivhura here tione pane simba apa pajoindi pacho? Ipapa. Alright. Saka iye zvinezvi uri kuti dambudziko rawanaro rarei pagumbo rako iroro? Dambudziko rare kuti hapa kudonyewa. Iro racho riri kundishungurudza pakufamba. Because apa rakatodimbuka pajoini. Ndofana pakadimbuka. Rakadimbuka pacho fakutondesa. Okay. Sakura kuti zvarave bvura kuzasi kutoni? Sakura kuti zvarave hazvisi zvaraifanira kunge eriri? Alright. Uye zvinezvi uri kuzvishandira nadzo wachita usiri kukwanisa kuita basa, uri kuita basa herewo kana kuti? Handisi kushanda, nditodo basa kuti panapo basa. Handikwanisa kushanda. Okay. Ndanerimwa kurova basa ndorova. Okay. Rimwe basa rawambenge uchiita nderei? Basa rangu ndamboshanda apa Whitebeans. Vona ndoshanda. Saka vaita gumbo rakudimbuka machallenges acho anga akunya. Rakafanana neapi? Ichidimbuka kwaro kushanda zvinenge zvichiita vamwe ndezvisakwanisa. So murume anotanga achizokunzwisisa pamwe pacho anozopedzera aona pamwe pacho zvakumuremera umwe achishanda uyo anenge ari nechallenji yake gumbo. Zvakugumba. Okay. Alright. Tine mapepa atinawo ekuhospital ekuti ugone uchinga ndeyekujaira zichira nditi ekuti ugone kunge uchitsvagirwa uchiiswa rimwe gumbo nyuwani. Ungataura wega iwo kuti zviri kuda mari yakaita sei? Iri kuda 1810 ndo mari iri kuda kutenga artificial leg. Alright. Mukuziya kwako iwo kana uchizongoiswa artificial leg iroro unozogara naro kwenguva yakadii? Anoda stora 45 years arinenge riri good condition. 45 years. Alright. Chiri kuzoita kuti uzokumbira rubetsero kuruzhinji rwemhuri yeZimbabwe. Iwo une hama dzako dzauri kugara nadzo? Kutambudzika pakufamba apa ane mari yacho kudiwa 1810. Ane mari yakawanda zvokuti handikwanise kuwana. Iwo vanenge vane mhuri dzavo dzinenge dzichida kuchengerwa. Toro wacho unenge wakarema. Okay. Alright. Ava uri kugara nawo wati ndamai neni? Muneina waamai? Mwana hanzvadzi yangu. Mwana wehanzvadzi yangu. Ndamai neni. Siri ndamai neni, ndamai handiti. Ivo vanotiwo atete vavo vari ku amai vako ivo? Havatoziviwo tiri pakuzoitwa operation ka. Ndo vakatonditi ndiende noitwa operation wemhanya mhanya nemapepa acho eshe. Kana vazoitwa operation. Amai vanga vasatowanikwa ipapo? Apo pekutanga kuti amai vakakusiya kunani? Nagogo. Vakusiya kuna gogo? Ndobva vanyangarika kubva ipapo uri mudiki kusvika nazvino? Wese nababa. Baba anongoizwa kuti ari kuJosa. Wakambovatsvaga here kana pane pasocial media kana kuti? Baba kutsvaga ndakatsvaga ndakaona zvangu but havana hiwo. Taura navo unotoona kuti unotoremedza munhu. Unotombotaura navo? Penderawo. Asi asingabatike ndamai vasingasvika vari kupi? Okay. Ivo kana vachitaura baba vanoti chii chiri kuenza havashandi here ikoko? Vanoshanda but vanenge vachingoti zvakaoma saka toona kuti uramba uchikumbira munhu kuti ndipo chakati unenge kutomuremedza because unenge uchiona kuti ubva zvauziya. Because ndakaona kuti ndane 2 years saka waona ndine 19 years. Ndipo watanga kutaura navo? Ndopa ndakatanga kutaura navo. Up to now handina anasenderawo ndakambokwana kuti 20 tenga chakati handina. Okay. Alright. Tani zvinorwadza sei kuti munhu unge unokura usina amai nababa vari pamwe chete? Zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvisingagamuchirike but ungoti chekuti apane pasina. Especially uchirarama mari tiri kuita hasani tiri kuita zvinhu zvavo. Ndezvipi zvinhu zvaunoti wakanyanya kunetseka semunhu anga asina amai nababa vari pamwe chete? Even apa kuenda kuchikoro munoziva zvinhu zvinofadza zvokuona amai nababa vari pamwe chete. Uchipfuura zvinokurawo zvichiti njere dzako dzipere futi dziri pamwe chete. Uri mangwana unge
Zvakaoma kuzoshaya kuzochemera pesa ngoshaya kuchemera. Uchinazozvo baba namai waro vanonzi vapenyu. Vatasana naye upewana. Saka aibhadhara school fees zvichikoro ndiani? Sofei. School fees pano pachenga madhona World Vision. Yechi? World Vision. Okay. Ndowaikubhadharira. Alright. Mushure mekunge vapedza hapana here akazinga achida kuitisawo kana course? Hapana akambonditisa. Ndozvo zvandito shiro kudai pane vanhu ndito kana course. Saka basa chairo ndikwanise kushanda. Iwo course yaungada kuita ndebati hatibvei padhuze nepasimba. Ndoda kana mechanic. Alright. Zvemechanic zvinezava kuda ma-O levels akakwana. Zvimwe zvaungakwanisa kuita tingati chii chekuti kana munhu ari kunzwa kuti ini ndanoenda kunzwa tsitsi nenyaya yake ndoda kumubatsira kuti aende kuchikoro kunoita course, chimwe chii chaungada kuita? Izvi ndingati kusarudza ndinoda rese rinokwanisa kushanda. Ndozvandingati ndingati kusarudza handinganyanya rese rekuti munhu asununguka kungoti ndibatsire neravanhu ndoshinga kuti ndikwanise kushanda. Alright, hatimbodzokerai kokupedzisira. Uchirangarira pakukura kwako, nderipi zuva rausingakangamwa rinokusuwisa muupenyu hwako, kana kuti mazuva anokusuwisa ekuti unenge uchiziva kuti hauna rimwe gumbo, unorarama neartificial leg, baba namai vapenyu havasi kukuriritira, asi pane imwe incident yakangoitikawo muupenyu hwako yausingakangamwe maererano nezvauri izvozvo, ndeyekuti chii? Accident yakatongoitika yakanyanya ndirwadza ndepagumbo iroro kuti ndimukira ndichifamba. Accident yakaitika pagumbo iroro kuti ndimukira ndichifamba apana ndiri ndega. Ndazotofonera vamwe vangu vakazova vachimutakura, umwe wacho arapo ndirwe arapo. Zvakaitika uri kupizvo? Ndiri mumaindastry uko katinoona kutsvagwa basa ndoparakabva radimbuka apa ndiri ndega.